Greetings, greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios Chitubu, che content Chitubu, chisinga up Chitubu, chinonwane munhu wese Chitubu, chakavenekwa, chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wangu wagara uri mugaro wepanapa, dangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you for supporting Point 5 Creative Studios. Thank you very much. Right, nyaya ndiri kufambira manje inyaya hombe, inyaya iri fet, inyaya yakasimba, idhafudhunda wenyaya. Tese takaona kuti muprofita wenhema Passion Java akakundikana kuzadza National Sports Stadium. Vataura iye zvikanzi kwanga kune vanhu 36,000. Handizozivo zvangu ipapo. Panga kune vanhu 36,000 pamweya, but chokwadi chizere ndechekuti panyama kungwa kune vanhu vangani vashoma shoma, hanzi kwakazara nevanhu chi vashoma mahwani. But hatinoda kunyanyotaura zvedu nyaya yemuprofita wenhema uyu Passion Java. Toda kutaura nyaya yekuti pane vamwe profeti zvakare vari kunzi Kuda kwashe Jose. Vari kutaura ivo kuti August ndanzi naMwari ndinozadza. Ndanzi ndiende ikoko. But according to me, just comparing the two prophets, Jose anogona kuzadza. Anogona kuzadza, ndo maonero angu. Why am I saying that? Dati timotanga taona video iri. Tariona achitaura na DJ Ola. Doesn't know the full interview. You can go and check it out there. Tozo kurukura. Mushure mekunge taita sei tapedza kuona video. Saka tisingatambise nguva yenyu nenguva yangu. Rega tite sei tipinde mu video. Muite sei muzvionere mega. At the same time ndokuti kana une nyaya yaunayo yakuda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pasi apo tinofambira nyaya dzese. Anditika kana uine bhizimusi raunaro rauda kuti isusu tiudze vanhu kuti ndo zvauri kuita, ndibate futi pasame number ipapa. Anditika saka rega tipinde munyaya yedu tizvinzwire kuti zvakamira sei. Advice do you give to those who seek your prophetic guidance? What I can say, before you come to me, you have to know God. I don't direct you to me, because if you come to me, I'm going to direct you back to God. So what I can say, an advice I can give is, I want you to have a relationship with God. Have a relationship with Him. I believe so much in Him. But because of the calling now, He makes things to be easy. Maybe I'm watching Namatra for a long time. If you come within some few seconds or days, or Zoitika, just because of the calling. But what I can say, when people are coming, I want them to know Christ more than me. Hanzi kana vanhu vachiuya kuchechi kwangu, vanhu vachiuya kwandinobata basa ndiri, ndinoda kuti vanhu vazive Mwari kupfuura inini. Aya mashoko echenjedzo, mashoko emumwe yauye asatambobvira ataura mashoko akadai so, because dai kwakazara mungadai muchinzwa nzi takapenga, ndakazodai so. But aiwa Mwari vanenge vane nguva yavo, vanoziva maitiro avo. But apa muprofita vari kutaura kuti ndoda kuti vanhu vazive Mwari kupfuura inini. Vanhu vakauya kwandiri ndinovadzosera kuna Mwari. Ndofunga muri kutoona 1 point itoripo, a difference iripo. Umwoyo alright, rega timbofurira beri. I have nothing against Passion Java, but ndingokuonesai kuti aiwa chokwadi chinofanira kungotaurwa sechokwadi, because haunyepere vanhu. Don't lie on public spaces. Kuti vanhu vanga variko 36,000, ivo vanhu vanga varipo panyama vanga vari less than even 10,000. Don't lie on public spaces. I want them to know Christ more than me. So I love them to know Christ more than me. So when they are coming, yes, they are coming to seek a solution
in the Christ that I preach. So they're not actually coming to me. Yeah. They're coming to the one who is also in me. Yes. That's powerful. So would you say, I mean, That's good. is this a true man of God? Yeah, you know, this time, Acts chapter 5, there was a moment, apostles, you know, you know, and there was a man called Gamaliel. He said, if this thing is for God, is from God, let us watch it. Let us look at it, then we will see. So as we are in the journey, you will see it. And also, Marano Taura Nemun. God will speak to you. Marano Taura Neu. Okay. I understand that you've got a big event coming. Right, tisatapinda munyaya yebig event manzwa mapindurirwo aitwa apa. Hands time will tell. Nguva ndo inotaura kuti munhu waMwari here kana kuti haasi. Hanzi mabasa ndo anotaura. Amen. Amen. Tunozvoona sei isa comment section wotaura mafungiro ako woonawo maonero ako. Inini handisana munyasofollowa zvangu prophet Jose to an extent yekuti I can call him a fake prophet, but ndichatanga izvozvi kuonawo maservice ake ndichionawo zviri kuitwa ikoko, ndonzwa kuti zvakamira sei. Kana ndane umbowo uzere ndichadzoka panapa. Rega tinzwe nyaya yemuna August kuti yakamira sei. In August. Yes. You also want to fill National Sports Stadium. I said you also want to, because I understand that Prophet Java is filling up a National Sports Stadium on the 9th, which is this coming week. Oh, that's good. But I also want to understand that what's the message, what's the agenda? You know, the agenda is what. So just for reference sake, this was recorded way before, a week before Passion Java Night of Wonders. Saka ndo saka muri kunzwa zviri kunzi you also want to feel. Saka it was before, but akazokundikana. Mukomana akakundikana. Ndo saka ndangoti ndingoita sei ndingopa explainer ipapo mite sei mupanzwisise. What we are doing, there is, the event is on 23 August. 23 August. This year, 23 August. Yeah. And the event was planned last year. Even the venue and other things, they were booked last year. Last year. Yes. You know, it was God who gave me, this instruction. Yeah. But we have moved to different places. Different. Over 1,000 places here in Zimbabwe. Yeah. And there are people gathering. Some are gathering in form of zones. Yeah. Some are branches. Some are this. And here in Harare, we've got different zones. In fact, nearly hundreds of them. Yes. See? And we've got branches outside this country. See? So this is a big night for us. Yes. Why a big night? This is a mega all-night prayer that is called Night of Creation. That's powerful. And it's a night, I see, we always do at my family deliverance and healing. My families are nowhere. Yeah. My family iri kana vanhu 30. Auya utaona tiri kutambudzwa nezvikwambo munhu waMwari. Zviri kumbofamba sei? Tiudzei, tisunungurwe. So I've seen that. I'll give you as an example. This last Sunday, you see other people even outside the church. Zakazarisa this Sunday. Yes. I saw the pictures, yeah. Yes. Outside the church and tents there. The challenge is now, when we are hosting such an event, I didn't want someone to be outside and say, I want people to be in one place. Right. Yeah. Okay. Yes. Okay. I want people to be, because it's a great event. But since itaka one, just for this year, we had to do it there. Considering my numbers are up ground carry. So you believe you will fill it up, National Sports? It's a very big venue, 60,000 seater. I'm not the one who is going to fill it. It's God who does it. And I'm just doing what He told me to do. He said, just do it. So
I'm waiting also to see what he's going to do for me. I'm also just like you, also waiting to see Mari. What are you preparing? Exactly. Well, it's not like no. If there was a place that we could gather in such a number, it was the number that we have right now per ground chat. How we have worked, I can just predict more than 50,000. Wow. Just on the ground. Yeah. The zones that are gathering right now and how we have worked. Yeah. You know, pane ground work. No good chinja venue. Ajaida. The chinja venue. So with what I'm seeing and the response that I'm seeing on the ground, the only place that is good for, it's. Yeah, I've seen some pictures. If possible, maybe we'll post these pictures on this video so the people could see, what transpired last Sunday. When I then said to my team, no, look for this man. We need to sit down, team one-on-one now on this platform because the numbers, were just amazing. So before you go, what message do you have for the people of Zimbabwe? Right, kana mchida uzonoona munozonoona zvenyu inonzi munozonoona zvenyu the whole interview pani paola 7 ndo paari kuita sei pane full interview yacho mozoona kuti zvakaita sei zvakamira 1-1 chii chaitika yakazopera sei nyaya yacho, but pane nyaya yangu panda ndichida kutaura ende mubvunzo wandinawo ndewekuti uyu muprofita wenhema mbavha Pashonjava akatadza kuzadza ende akanyebera vanhu kuti ndikasazadza handisi kuzoparidza futi. Apedza kudaro onyepera vanhu kuti kwanga kwakazara kwakune hanzi yanga iri hafu 36,000 people. Hamene zvanga vari pamweya here, but panyama takaona vanhu vari less than even 10,000 vanga variko. Dai kuri kunzi hakuna kutaurwa zvese zvekunzi chakazoti chikazoti kuzadza kana kuita sei, aiwa taitoti 10,000 it's a big number. It's a big number. But akataura iye kuti ndikasazadza, meaning to say kuti aiwa zvisiri zvinhu zvaMwari izvi, zvava zviri zvinhu zvemusoro wake. Right now we have a prophet Kuda kwashe Jose. Vari kutaura kuti Mwari akandiudza iye kuti ndiite event kuti National Sports. Vabvunzwa zvikanzi uchazadza here, zvikanzi aiwa ini handitoziva zvokutoitikawo. Ndakatomirirawo kuona kuti iye nyakunditi ndiite event anoti chii, zvakamira sei, zvinofamba sei. Ndo pandambotaura pape video chitanga kuti inini hangu personally nemaonero angu, judging from character yakuda kwashe Jose and nemaitiro nematauriro, I've said I'm not in a position right now at the moment to say it's fake or not, because I'm not following him. But what I'll do is I'll start following him and then I'll come back and tell you kuti uyu anenge wefake, uyu anenge wechokwadi kana kuti, depending on zvandinenge ndaita sei ndaona nekunzwawo anditika. Saka but at the moment ndikutaura kuti Kuda kwashe Jose ane possibility yekuzadza, simply because haamhanyise muromo wake achitaura zvinhu zvisirizvo, zvinhu zvisiko. Anotaura zvinhu zvinenge zvine direction. So far maonero angu inini, so ndonyanga ndingofamba nayo zvamanje manje. Isa comment mucomment section kuti Pashonjava akakundikana kuzadza National Sports. Ko prophet Kuda kwashe Jose vanozadza here? Night of Wonders was a total failure. It failed 100%. Hazvina kana chitsotsi izvozvo. And mari dzacho dziri kutaurwa dzakashanda kuti event yaitike. Pamwe pacho Pashona anofanira kumbotya Mwari, Panganai anofanira kuti atye Mwari, hana yake inofanira kumborova. Toziva kuti anenge achida kutrenda zvake, but pamwe pacho anofanira kumbovhunduka kuti mamwe mafigures ayanda kutaura asiriyo aya, dziri nyaya dzekunyeba. But Kuda kwashe Jose anozadza here? Isa comment mucomment section. August akutosvika mai manje, achisvika todzoka toreferya ku this same video toona kuti
wakati chii, inini ndakati chii, but judging from the behavior and the character of Kuda kwashe Jose, nematauro ari kuita, inini nangu I personally believe kuti kunogona kuita sei kuzara. Zvekuzoti ndewe fake kana kuti ndewe chokwadi, aiwa, I will do my research and then I'll come back ndokuudzai futi chi panapa according kune zvandaenda sei ndawana. So ndonyaya yanga chingofambira zvamanje manje yandayoti ndikuratidzei muzvionere ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo idzo dziri pascreen. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasave number ipapo toita sei tofambira nyaya dzacho. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tikuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.